vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndauyawo nenyaya yangu. Ndikuda kureururawo kuti pandakapindawo muno mujoni mushure mekunge ndatanga kudana nawo nevamwe single mother ndakapotsa ndazviuraya kutokomita suicide. Ende ndangoyawo pano pachaunga kuti ndinge ndichingokuudzaiwo zvakaitika uye nekuzonyiwanirwa nyasha kwandakaitwawo naMwari. And I hope kuti nyaya yangu zvimwe kuda ichazosanganawo neumwewo munhu wekuti anenge ari in that same situation yekuti anenge anyanyisa kurwadziwa mu relationship kana kuti mu marriage yake, then obvaona sekunge kuzvipfuudza kunenge kuri senani. I just want to tell you kuti munhu iyeye uyo waunenge uchifungidzira kuti kana ukazviuraya unenge wamupanisha, munhu iyeye anotoramba achitoenderera mberi neupenyu hwake, like what happened to me. Nditori muchipatara, uyu single lady uyu wandainge ndichidata akabva atoita move out ndokubva atotanga kutogara zvake neumwe muchinda. Zvinhu zvekuti zvakandirwadza, but ndakabva ndadzidza, but at least ndakapona. I tried to take my life each and every day. Ndinozvipanisha mupfungwa dzangu kuti saka ipapo ndainge ndambonyatsokupindwa nemweya wakaita sei, but I am still thankful kuti at least God gave me a second chance. Zvakaitika mukoma ndezvekuti idini ndakauya kuno kujoni, saka ndichiuya kuno kujoni my plan was ndainge ndichida kutenga mazi sound system, ndichizviudza kuti kana ndikatenga ma sound system number 1 ndainge ndichida kuti pandinozodzokera kumusha ndobva ndaita zviya zvecar sound system installation, ndichiisira vanhu sound system yakapenga mudzimotikari dzavo, zvekare nema alarm, kuisira vanhu ma alarm mudzimba zvekare nemumotikari. And on the side ndainge ndichida kutenga heavy sound system so that ndinge ndichizohaiwawo kuma functions. That was the plan. Ndichiuya kuno unfortunately mukoma mulocation umu mandainge ndichigara paiva neumwe mukadzi uyo wandakazotanga kudanana naye ainge achiwirirana neumwewo mukadzi ainge achigara pamba ipapo pandakasvika ndikabva ndatanga kugara. So the first time ndichitanga kugara pamba apa I saw kuti the lady was just too beautiful, and ndikabva ndatozviudza kuti munhu uyu siyana naye because haasi weclass yako. Kana ukada kumhanyidzana nemunhu akadai kana kumusha haungambodzokeri, because taitomuona achitomhanya nemasasko vaya vairagidza kuti vane mari dzavo. But mukoma ruchiva kana ukagara wachiva munhu hameno zvaunenge wongozviita. So ndainge ndongoramba ndichingozvipa zvivindi, but kuti ndimusvitse shoko ndanyatsokuona kutoti do handitomborina zvachose. It then happened kuti ndakabva ndazotanga manje kushandira umwe murungu uyo ainge achiita zvekuinstalla ma DSTV, ndikabva ndatanga kuitawo zvimapiece job zvangu aiwa kamari, ndikabva ndatotanga kutobata kamari because ndainge ndichida kuimpressa munhu uyu. Zviya zvekuti ndikuda kutenga mishini yangu zvekare neequipment ndikwanise kudzokera kumusha ndinotangawo ka business kangu. Ndakabva ndazvikanganwa ndikabva ndati kumba kushaya kuno mukoma ndichibva kumusha. Vabereki vangu nhamo yavo ndainge ndichiiziva. Vabereki vangu vainge vagere zvavo muHarare, ende pacho pandakavasiya vachigara ndega ndainge ndichipaziva because makore acho iwayo pandakauya kuno makore aya ekuti vamwe vainge vachiri kutorarama nezvakaita vamwe vainge vachiri kurarama nezvikafu zvainge zvakaita sana bhali zviya zvainge zvichipiwa vanhu. So asi ndichingosvika kuno ndakabva ndazonakirwa nerunako rwemukadzi uyu ndokubva ndazotanga kumupfimba paya. Iye akazonondibvuma mukoma zuva raakaziva kuti ndainge ndatenga motikari, ende chainge chingotoriwo chimotikari just a small pickup because ndainge ndava kuita izvi zvema installation. Saka kakambani kangu kainge kokura, and iwo paakangonzwa kuti Mufesi atenga motikari, munhu akabva auya straight from work ndokubva apfuura achipretenda sekunge ainge achiona friend yake ndokubva abvunza paya kuti naiwe komotikari iyi ndeyani. Then vakabva vatanga kundinyeya paya, but munongoziva kuti vakadzi kana varonga zvavanenge varonga they just do my actions ekuti iwewe unge uchingozvibhiga. So ndopandakabva ndazobuda panze apo pandainge ndava kunzwa achiti ndava kuenda asikana, ndokubva ndatoti iyi ndo chance yangu iyi, munhu anoratidza kuti aimpressewa nemotikari iyi yandatenga. Ndokubva ndabuda panze ndikati let me take you halfway. Munhu akabva atojambira motikari paya
takazosara tosvika kumba kwake, but rudo rwainge rwotopisa semunhuwo ainge adiwa mukoma. Ndakabva ndati let me impress munhu wangu, ndaiti kamari kose kandinenge ndabata munhu ndichimupa mari, munhu ndichimupa mari, kudzamara inini naye tazotanga kugara tose. Ende chakandirwadza ndechekuti munhu uyu akatombobatira pamuviri pangu, ende ndo zvimwe zvezvinhu zvekuti zvakazondimanikidza kuti ndinge ndichizoda kuzviuraya, nekuti pandakaudzwa nefriend yake kuti iwewe uri kungoshandisiwa, munhu uyu haatombokudi. Unozviziva here kuti pamakatanga kugara mose akatomboita nhumbu yako ndokubva atobvisa pamuviri, and all this time munhu aigara achingondituka achinditi hey uri kungofaya mablanks. The day that I found out kuti she was cheating on me, mari yandainge ndaspenda paari, it was just too much. At that time ndainge ndiine mari dzangu dzandainge ndakaunganidza, and mind you I think kuti vabereki vangu ndakava ignore for about 3 years, ndisingavafonere, ndisingavatsvaki, ndisingavatumidziri kana chikafu. Ndainge ndichingorwidzana nemudzimai wangu because upenyu hwacho hwatainge tichiraramisana hwainge huri upenyu hwekungogara takaparana chete. Ende takatanga kunetsana pane pamwe pandakatumidzira amai vangu 500 rands. Saka iyewo ndainge ndisina kana kumbomuudza kuti amai vangu ndavatumidzira 500 rands. Saka akazongoti one day achibaya phone ndokubva azosangana nemessage, ndokubva aona kuti ndainge ndabva mukutumidzira amai vangu 500 rands. Munhu akapopota ndokubva atotanga kutorongedza bhegi rake achichema, akati zviri nani kuti ndinge ndichinogara nemurume ari honest than kugara nemunhu asiri honest. Tarira izvezvi kuti wava kutoronga zvinhu naamai vako in secret. Mukoma, even though I knew kuti my parents kumusha uko they were struggling a lot, vachishaya kana chekudya, but inini kunoku kujoni ndichibata mazimari, I then chose kudeleta mafone numbers evabereki vangu. Ndakamadeleta ndikadeletiswa mapicture. The way yandakadeletiswa mapicture evabereki vangu, mapictures evabereki vangu ndainge ndichimachengeta kuFacebook. Saka iye akabva azoti kuFacebook ikoko unoita zvechihure, ndokubva atanga kupopota. Saka mukunopopota muya ndichida kuimpressawo munhu wangu, ndopandakabva ndakotora foni iya ndikabva ndati Facebook delete my account. Ende nanhasi uno mukoma moyo wangu unorwadza because both of my parents they both passed away mugore ra2012. Amai ndo vakatanga kufa in that same year. Baba vangu chinhu chakavauraya yainge iri high blood pressure because parufu rwaamai vangu hanzi vakatukwa sei nehama dzaamai vangu, kuti hama dzangu zvadzaiita dzaiti paya kana dzikapfuura nekumba kwainge kuchigara vabereki vangu dzaibva dzazotora mapictures then dzobva dzazongotumidzira mudzimai wangu mapictures paFacebook yake. Saka aiti kana anenge angomutumidzira obva atobloka, obva andirakidza mapictures aya achiti hona hama dzako dzinondijairira. Saka ndakabva ndaona kuti it was far much better kuti ndinge ndichishaika pamap, ende zveshuwa pamap ndakabva ndashaika, but unfortunately amai vangu vakavigwa ndisipo, baba vangu vakavigwa ndisipo. Zvinhu zvekuti zvakanyanyisa kuzondipusha zvekuti ndega ndakanzwa kuti ya pana pandava kuenda kumawere mushure mekunge ndazodisappointiwa nemunhu wangu. Aiwa takagara tose mukoma, ndaisarudza kuti paya pakunodzokera kumusha inini vanin'ina vangu ndaisavatsvaga, ndaienda straight kumusha kwemukadzi, ende ndaienda ndakabata at least mari yainge ichisvika kuma30 ma20 because ndainge ndiine zvimabhindauko zvangu zvainge zvakawanda. Ndakaita madevelopments akawanda pamba pevabereki vemudzimai. Ndapedza ipapo ndikabva ndazotanga kumuvakisirawo pake oga because azoti dambudziko rinoitika nderekuti izvezvi kana ndikati ndinoda kukuzvarira vana, ko vana avo vandakazvara what is going to happen to them, because unokwanisa kuzongondijamukira now uri kundinyengerera because uri kuda vana kuti ndinge ndichikuzvarira vana, but once ndikangogara ndagomera mwana wako I am sure kuti vangu vana unobva watovakanganwa. Saka kana uchida kuti ndinge ndichikuzvarira chindivakirawo at least 2 rooms kana kuti 3 rooms. Saka ndakabva ndazotaura naNatsano ndikabva ndatengeserwa ground ipapo paminda yavo iyo yavakasirwa nababa vavo. Vanatsano vakabva vati
isusu hatingachekeri mudzimai wemunhu munda. Iye anofanira kuti ange achitsvakirwawo pake pekuvaka nemurume wake. Saka vakabva vanditi as long as mugere nehanzvadzi yedu chingozivai kuti ground ririko but rinoda mari. Saka ndakabva ndazochajwa mukoma, ndikabva ndachajwa $2,500. Saka ndakabva ndazobhadhara mari iyaya half. Mudzimai wangu ndokubva ndazotanga manje kuchimuvakira imba sezvatainge takawirirana. Zvino ndakati ndichingonopedza kuvakisa imba iyaya nekumutengera mbudzi 2 ndichiti idzi mbudzi idzi at least ndidze vana vako kuitira kuti pavanenge vachikura paya mbudzi idzi dzinenge dzichibereka. Akabva ati aiwa maita basa dewa. Mukoma nekufamba kwenguva munhu akabva angotanga kungondipa cold shoulders. Dzimwe nguva ndaiti kana ndikabvawo kubasa ndichinzwa kuti nhasi ndiri muchiki ndine jinja nemunhu wangu, ndaitosvika munhu akatopfeka zvake kana kabamshot kajini chaiko, waitomboti zvimwe kuda munhu ari kugadzirira. But taizoti kana tasvika panguva yekuti tinge tichitamba mutambo munhu aikusungira play and azosvika pakugarisana kuda kwe2 months dzose pasina kana bonde rainge richimbotambwa. Ndega ndakabva ndaona kuti panapa it was over for me. Munhu ainge asisina kana dhiri neni. Unfortunately ndo pandakabva ndazoudzwa nyaya dzekuti munhu ainge akatombobatira pamuviri akabva aenda akabva anobvisa pamuviri paya. Ndakarwadziwa mukoma, but the last nail in the coffin was when I found out kuti munhu was just cheating on me and ainge akatoudza boyfriend kuti inini I was nothing to her, I did not mean anything to her. Ndakati ndabata messages awa ndokubva ndataura naye, iye ainge ari kubasa, ndokubva atondipindura rafu akabva ati sha neniwo handichatombokudi. I felt so much pain zvekuti ndakangonzwa kadzungu kudai. Ndikatanga kufunga kuti vabereki vangu pavakafa ndakarambizwa kuenda kumusha nemudzimai. Mudzimai achinditi kana tikaenda tose kumusha hama dzako dzinokwanisa kuzonondiroya because dzakandivenga kana kuti unozonopiwa mukadzi ikoko. So I sacrificed kuti ndisaenda kumusha kunoviga vabereki vangu because I loved my wife a lot. Achinditi tichazoenda kumanyaradzo, but by the time manyaradzo paakazoitwa I was no longer in communication with my relatives nekuti vainge vachingonzi vanoroya vanotaurisa. Ndakarwadziwa mukoma zvekuti ndakangobuda so pagraft ndikabva ndatanga kufamba ndisingazivi kuti ndainge ndakanangepi. Motikari zvose ndakangozvisiya pamba apo pandainge ndichiinstalla DS. Ndokubva ndazoenda kumashops. Ndichisvika kumashops ndakabva ndatenga hangu mushonga wangu wemakonzo. Ndokubva ndati it is far much better kuti ndinge ndichizviuraya. So ndakabva ndadzoka paya pandainge ndichishanda paya. Ndokubva ndazotora tambo ndikati at least rekedzai ndinge ndichingoita zvekuzvisungirira because ndainzwa ndichiteta kunwa mushonga uya wemakonzo. Mukoma paiva nemukadzi uyo ainge achishanda mukitchen. She watched me ndichitora tambo yaya ndichiisungirira mumuti. Akabva aziva kuti munhu uyu ava kutozvisungirira. Ndikabva ndatora chimwe chibhaketi chainge chiripo ndokubva ndazvisungirira muhuro. Apo pandainge ndava kurwidzana nekuti ndinge ndichikava chibhaketi chiya kuti ndinge ndichizosara ndakaremberera. Baba vepamba ipapo pandainge ndichiinstalla DS ndopavakabva vazobuda vachimhanya. Akomana kuzvisungirira it is not an easy thing because bucket reya yamukoma ndakati ndichinokika kudai ndakaita kunzwa huro yangu ichitakurira kuti ka. Ndakazotogara muchipatara ndichinzi ndainge ndastraina muscles. Ndakagaramo muchipatara for a very long time, but when I came out I was a changed man because muchipatara imomo that is where I met Jesus Christ. Paiva nevamwe varume vaiwanzo kufamba vachingoparidzawo muchipatara imomo vachinamatira varwere. Saka pavakanzwawo case yangu vakabva vazopfuurawo neapo pandainge ndivete vakabva vatanga kutaura neni. Vakabva vanditi even though ndainge ndaita chivi chainge chakashata kudaro but at least God had showed his mercies on me. Ndikabva ndatanga kuchema ndikabva ndazogamuchira Ishe Jesu Kristu ndirimo muchipatara imomo. Believe you me, the last thing that you want to do is to commit suicide. There is nothing that is enjoyable about committing suicide. Zvinorwadza kani. The pain that I felt ndakaremberera ipapo, pain yandakanzwa, it was just too much. Kunyangwe zvikanzi ndarwadziswa zvinengei, I will never attempt to do it again. Ndinonzwira tsitsi avo vakafa nekuzvisungirira because I know that pain that they had to go through.
Hey vedare, ndo message iyo yandaka tumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Kana uine testimony yako yauinayo, please come to my inbox and tell me your own story. Anzi munhu kana kafa achizvisungirira anotyuka mutsipa. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Anzi ndakanzwa ropa rose richimhanya richiuya mumusoro, ndikanzwa sekunge ndainge ndichida kuputika, because this blood I'm sure kuti rainge risisina kwekuti ringe richienda. It was trapped from the neck going up. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 35 years ekuberekwa. I want to tell you izvo zvandakaona amai nababa vangu vachiita parumu yeumwe mulodja. So pamba pedu painge paine dzimba dzainge dzakati one day. Saka paiva nomwe mukadzi ainge achiita zvekutengesa muviri wake. Mukadzi uyu akazorwara very serious, ainge achitengesa muviri wake pamashops epaZindoga. So akati atanga kurwara kudaro zvichitozivikanwa kuti munhu uyu ari kurwara neshura matongo. One night ndakangonzwa this strange feeling, ndikabva ndabuda panze because ndaidikitira, even though it was not that hot, but ndainge ndichitodikitira. Ndo pandakabva ndazongoona amai nababa vangu vainge vakamira pawindow reuya mukadzi ainge achirwara who used to rent at our place. Mukadzi uyu akabva azomuka mangwana acho makuseni akafa. Baba naamai vangu hamene zvimwe zvinhu zvavainge vachimwaya pawindow remumba umo maainge achigara mukadzi uyu. So it was very strange because mangwana acho makuseni ndo patakabva tazonzwa kuti mukadzi uyu ainge ashayika, akafiramo mumba. Even though mamwe marooms akazodhiritswa awo ainge aripo pamba pedu tichikura, but rumu iyo yakashayikira mukadzi iyeye nanhasi uno ichiripo. Rumu iyi yakatorinovetewa. It is now looking very modern, but hapana kana anotendedzwa kupindamo murumu imomo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hey, a family secret. Ngatitaurei navo mucomment section. Hey, zvakangoma hazvo vedu we.